Hi guys, welcome to T-Fafers TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. For the first time ever, Winky D ngoma yake rabuditswa paZBC zvafather magafa of the Gafest achidedzera kuti Winky D is bigger than ZBC. Takambokudzai mukaramba. Saka paita inonzi hondo yemarudzi, vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti aiwa Winky D ndiye akaenda akanokumbira regerera akati ndakufa nenzara chindikandai paZBC. Vamwe vakati hapana zvakadaro, iyo ZBC ndiyo iri kutofa nenzara yakaenda kunokumbira Winky D kuti aiwa chidzoka zvako takakanganisa pane zvatakaita. Musakanganwa guys kuti ZBC is ZANU-PF. ZANU-PF is ZBC because zvese zvinobuda paZBC most of the time ine chitaura zvakanaka pamusoro peZANU-PF. Mostly haumbofokaona kana nyaya dzeCCC paZBC. Saka vanhu vashamisika vakadedzera kuti ko sei Winky D akuburitswa manje paZBC, imi makamutuka muchimunyomba muchimuseka muchiti sei achiimba achishoropodza ZANU-PF, of which takatarisa ngoma dzachona tikaona hapana kana nyaya yaitaura nezvekuti ZANU-PF chichi. Saka ndio zvakataurwa nevanhu veZANU-PF, ndio zvakataurwa netimu yevarakashi, asi vazukuru vambuya Nanda vafara zvisingaite vakati takambozvitaura, Winky D muhombe, Winky D is bigger than ZANU-PF because Winky D paakaimba ngoma dzake zvakanzi hambofi akapefoma muZimbabwe vaitoda kumubhana, akabhanwa pamaradio station, akabhanwa nzvimbo dzakawanda nemapromoters akawanda, akadedzera kuti akusvika kushanda newe, aienda zvake kune dzimwe nzvimbo achinoita malive shows ake, asi pane zvimwe zvinhu zvakawandisa akabva anzi hatichada kumuona because ari kutinyomba, anoshanda neCCC. Saka ndisi guys munoti kudi because zvinezvi ngoma yaWinky D yaplayiwa for the first time ever. Chii chiri kumboitika guys? Ndiani apologize? ZBC yaenda kana kumbura regerero netimu yevarakashi. Thank you so much.